Muri yeZimbabwe aiwa nhau yeinfiltration yakaitwa nasengezo Tshabangu aiwa yanyasoratidza kuti ichiri kupisa ichiri fresh uye vanhu havazokanganwa nezvayo nokuti pane mukomana anonzi Samuel Chasi abva akanyatsa kuzvifumura zvese akati aiwa iyi nyaya iyi ichipo. Iye Samuel Chasi ndiye anova opposition president and commander in chief of People's Patriotic Party anouya achifumura zvese achiti aiwa sengezo Tshabangu ndiye ari responsible for the split yakaitika muTCC. Muri yeZimbabwe pakashata. Saka mboendera mberi nenyaya iyi aiwa ndokurudzirai vosubscribe wolike wotina on the bell icon. Tirambochana mavhundutsa ndokupa pano paZim News Live. Ndochikomana chacho chikanyora chikati main opposition was infiltrated to recall legislators and split the party in a matrix to frustrate and create vacuum for talks and potential GNU with ZANU-PF, currently on internal split to impeach their leader in a theatrical succession. Electoral Commission is conducting numerous by-elections, which is now fortnightly business in autocracy by ZANU-PF to maintain 23rd majority from the 2023 illegitimate elections. Though the winner achipendengurwa nemukomana achiti aiwa nhau yeinfiltration yakaitwa naTshabangu aiwa yanga yakakora achingoita kuti aiwa akonzeresa kuti CHAMISA aiwa asahwina CHAMISA asapinda. Saka anoendera mberi achisanangura achiti ZANU-PF regime reigns with terror from land invasion, company seizures, money laundering by central bank, electoral fraud, operation Murambatsvina. Ndo mashoko anoya achitaura achiti aiwa operation kana kuti zvakaitwa naTshabangu aiwa vanhu hatimbozvikanganwi nekuti ironda rakatokanganisa kuti ava vanosonCHAMISA aiwa kungadai pamwe vari pane chimwe nzvimbo chiri nani. Chimbotodza mafungiro ako pamusoro pemashoko ataugwa nemukomana uyu aiwa nayo infiltration yakarohwa naTshabangu. Pinda mucomment section medu utidze mafungiro ako. Hausakanganwa kusubscribe kulike chete notina on the bell icon. Tambochana mavhundutsa ndokupa pano paZim News Live.